Capital Studios, bro. Moyo vara dona undifadze fadze moyo wangu sandistresa baba evana uri mudiwa wangu sandirwadzise nachidoja moyo vara dona undifadze fadze moyo wangu sandistresa vari murudo mese vimbikai sachita mumwe wako bracelet lava satora mukana wekuti iye hapo sadakuriswa usi chipfuyo rudo rwedu rwakafanana nepano pahuku kubva kwehuku hakunene laini rese chirova chibva ndechababa chiteretere ndechamama zvemukati ndezvateti sasara zvese ndese vana vedu mudiwa vimbika wemudiwa vana vedu mudiwa vimbika wemudiwa vari murudo vimbika vimbika ivadiwa kana vari mudzimba vimbika vimbika ivadiwa vanodawo makumbo vapeiva nepfumba mavo mwana ati anoda chipfuva mupei yake mumba mavo mama timbotoraiwo matumbu torai mudye mumba menyu kana mwana ati anoda musana mupei yake mumba mavo chisingaiti chikanganwa hama chisingapuwe munhu chikanganwa hama usape vaenzi chikanganwa hama usape vaenzi chikanganwa hama vana vatu vanodawo papiro vapei vake mumba mavo vana vatu vanodawo zvida vapei vake mumba mavo vana shumba vana mhofu vana moyo vana dhuve vana tembo vana mazlemuwa vapei kavadle mumba mavo handi mumba mavo saka vozvidhirepi vapei vazvidhire ndezvavo rudo rwedu mudiwa wangu ngarusafanana nepanofanzo rudo rwedu mudiwa wangu ngarusafanana nepanofanzo kuva kwadzou muriwo munhu wese zvakukokorodzana kalaini rese ngarusafanana nepanofanzo kuva kwadzou muriwo munhu wese zvakukokorodzana kalaini rese uyai kuno kwaita chinjonjo uyai kuno kwaita ching'ora murume wani anodaro hakuna baba vanodaro mukadzi wani anodaro hakuna mai vakadai zvemurume wani akadai hakuna baba vakadai hakuna mai vakadai rudo rwevanhu harufanira kuti ruite ziwanda kuchekwa kwenzou ukuti mapasta maticha madhumeni mafishi monga vaimbi varive makomedieni abrakachongo anagavadhela anamatikaha madhabhora wese imomo wese akurokosa namawindi namadhiraivha acho vachimanyira mukati anezvimanete uraizo makuru mapapu neura nezviropa zvakaoma saura matikaha mezwana zvituku zvekutodzidzirawo kudla nyama ka makwanzi mune chilope mukati mudhuve masingagutsikani nemunhu anorichiva nevashaiwira pavo unoona munhu anorichiva uno achiti kwai nenge unotambisa mukadzi kutambisa mukadzi kuti zvakaoma sauri ruchiva gwako iwewe unoona nemakuru rakaita nyama yazvo inoda ine zvidya zvekuti kungotora uchiinda samwina uchienda padura munhu achida unotanga mukati hei
ndosaka vanhu vachizotemwa nematemo mukatimo. Nyama nende inokuwadza makuru zvotemesa nematemo. Koziwa apano kuya umwe hasi kuzoti uri mukadzi wobvanguwana uri mukadzi adoba kuzonerwa ngeshanu. So be careful. Be careful. Pane huku iwe unoda sisi, saita semunhu asina kukwana. Kuti pane mbudzi iwe unoda bere, saita semunhu asina kukwana. Ndoenda kuchechi kunotsvage n'anga, vimbika chido chemoyo wangu. Ini ndichazviona kuti utori wangu. Utori wangu ka, ndazviona kuti utori wangu. Kozi wakavimbika ini utori wako futi. Kuonana ka. Kuti kachongo utori wangu. Wakavimbika iwe. Oh, yes.